anova ponesa veseo vari kufayo Yesu anemutsa kuponesa kana vamuramba ari kumira amirira vese kugashira. Kazwai wana waMwari, tiri kutenda tiripo pamutambo wamatumba. Tiri kuenda mberi mukati mezvidzidzo zvedu. Zvandinotenda kuti uri kudzidza. Unofanira kudzidza zvinogadzirisa upenyu hwako kuti ugone kuponeseka. Tiri kurarama panguva inonzi nguva yekupedzisira. Saka tichiita nyaya dzedu dzezvidzidzo kuti udzidze. Nekuti mazuva atakurarama iwe wacho pamwe hatina patichakuwana, tofanira kukudzidzisa kuti uzive zvinodiwa naMwari. Ndo basa recamp meeting, kudzidzisa vana vaMwari zvavanofanira kurarama vari vega kwavari, vachiziva nekumirira kutenda kwavo. Ndotenda kutiko uri kubatsirikana. Tiri kurarama mumazuva ekupedzisira. Kana uri kuverenga pabhuku yaJohn yokutanga chapter 4 verse 1 inoti vadikanwa musatenda mweya yese asi muidze mweya muone kana yakabva kuna Mwari. NdiJohn anonyora mazwi iwayo. Kana ukaenda kubhuku yazvakazarugwa anotsanangura pachapter 2 and 3 achitaura pamusoro pemaNicolaitans, achitaura pamusoro paJezebel. John iyeye anoti iye ndoda kuti ungwarire vari vesinagogi radhiabhrosi, kureva kutiko naSatani ane chechi yakewo ari kutorikruta vakewo vachienda kusaidi kwake vachinamatawo iye nemadiro anoda kuti avanamate nawo. Nhasi chidzidzo chedu chinoti icho sangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Sangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Tinogona here kuriziva rakaita sei, riri kupi, rinopindwa nani, unoriziva sei sangano raMwari mumazuva ekupedzisira? God's church in the last days. Ndonya yatoda kudzidza iyoyo yaunoita zvakanaka kana uchiiterera. Ndoda kuti uzive chinhu ichi kutiko Jesu pana Mateo chapter 16 kubva paverse 13 zvikuru 17, 18 na 19 Jesu anoti kuvadzidzi, ini Jesu ndichavaka kereke yangu pamusoro peruware, masuo eHadesi haangaikundi. Jesu anotaura
nekuvaka sangano rake paruware padombo riri Jesu Kristu. Ameno vanovaka machechi pamazita evanhu, vanovaka machechi pamazita ezvinhu, vanovaka machechi pazvinhu. Jesu achitaura anoti iye yangu chechi ichavakwa padombo, dombo racho ndi Jesu Kristu, so that masuo eHadesi, masimba erima haangaikundi. Ndoda kuti tidzidze chidzidzo ichi zvakanaka tichitarisa sangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Ndopfungwa toda kutarisa iyoyo. Pfungwa iyoyo toda kuivaka tichitarisa kuti Mwari aive nesangano here munhoroondo yepasi, aive naro here muhistory yekufamba kwevana vake, aive here nevanhu vanodaidza kuti ndine chechi. Totanga kuverenga mabasa aPostolo chapter 7, Acts chapter 7, ndoyatoda kutanga kuverenga verse ndeya 38, chapter 7 verse ndeya 38 taakuverenga. Inoti panapa ndiyeye wakanga ari kuungano murenje, aino mutumwa wakataura naye mugomo reSinai, aina madzibaba eduvo vakagamuchira mashoko mapenyu kuzotipa. Katanga pa verse ya 37 inoti ndiyeyu Mozisi wakati kuvana vaIsraeri, Mwari uchakumutsirai muprofita pakati pehama dzenyu wakafanana neni. Ndiyeye wakanga ari kuungano murenje, aino mutumwa wakataura naye mugomo reSinai. Saka ndoda kuti uteerere panapa, ari kutaura ndi Stephen, anoti iye Mozisi kare ikako aive murenje nevana vaIsraeri, ari pagomo reSinai paakapiwa mashoko mapenyu. Vamwe vanoti mutemo waMwari wakafa. Bhaibheri rikuti mashoko akapiwa naMozisi mashoko mapenyu. Ndoda kuti upabate ipapa. The Bible hongu rine Old and the New Testament, asi Old Testament hairevi zvakafa, hairevi zvangunda, zvadungunda. Aiwa, Mozisi akapiwa shoko naMwari, akapa vana vaIsraeri, zvikanzi raiva shoko benyu. Zvikanzi Mozisi vanhu vaive navo yaive ungano yaMwari, yaive chechi yaMwari. Saka poindi yandoda kuti ubate panapa ndeyekuti chechi haina kutanga mugore 2022, chechi haina kutanga mugore 1990, chechi haina kutanga mu1900, chechi haina kutanga 1926, chechi haina kutanga kuma1500 na Martin Luther. Martin Luther akamuka yavako. Chechi haina kutanga na Peter akavako iyo yavako. Chechi haina kutanga nevaApostora. Chechi yakatanga na Jesu as way back as the Old Testament. Church yakanga yavapo, and the church yakanga yavapo yakatanga pakatanga vana vaMwari. Mwari paakasika vanhu nokuti Luka unotiye ndiye mwana wa Seti, Seti ari mwana wa Adamu, Adamu ari mwana wa Mwari. Saka kana Adamu aive mwana wa Mwari, vanhu vose ivavo yaiva chechi yaMwari. Saka chinonzi chechi iungano yavapo, iungano iripo nokuti pane vanhu vaMwari vanonamata Mwari. Toda kuti ubate pfungwa iyoyo. Atisei papa ande pana madzimambo wechipiri chapter 19 verse 4, 2 Kings chapter 19 verse 4 inoti zvimwe Jehovha Mwari wenyu uchanzwa mashoko ose omukuru wavatariri wakatumwa namambo weAsiria tenzi wake kuzvidza Mwari mupenyu
agovatuka pamusoro pamashoko akanzwa Jehovha Mwari wenyu. Naizvozvo nyengetererai vakasara. Pfungwa yatoda ndeyekuti pakauya mambo weAsiria Senakeribhi achizvidza Mwari mupenyu musiku wedenga nepasi, achimuzvidza pamazuva aHezekia. NdiHezekia ari kuti panapa kuna Isaya, nyengeterai kuna Mwari wenyu. Pamwe Mwari anganzwa vana vaMwari vakasara, angavanzwira ngoni. Mazwi echirungu anoti, may God have mercy on the remnant. Saka Hezekia ari kuti iye hongu vamwe vanogona kunge vakafa, vamwe vakainda kumwe, asi kune remnant yakasiiwa Mwari aihwire urombo. Ndopoindi yatiri kuda iyoyeyo. Saka toda kuti uzive kuti even as way back Old Testament Mwari aine vanhu vaisara vakabata zita rake, vaisara vakachengeta chinamato chaMwari, vaisara vakabata kunamatwa nokushumirwa kwaMwari kunogara nekusingaperi. Toda kuti ubate pfungwa iyoyo. Vesi ya 30 na 31, zvino vakasara, that's the remnant, vakapukunyuka veimba yaJudha, vachaita zvemidzi pasi nokubereka michero kumusoro, nokuti vakasara vachabuda paJerusarema navakapukunyuka pagomo reZioni. Kushingaira kwaJehovha kuchazviita. Saka Isaya akutsanangura zvikanzi, don't worry, kune vachasiiwa naMwari, vamwe vachahedhuka, vamwe vachadzokera kumasure, vamwe vachatiza kunamata mumazuva ekupedzisira, vamwe ndivana Dhimasi vachasiya kunamata nekunakirwa nenyika yazvino, vamwe ndivana Judas Iscariot vachatengesa chechi yaMwari, vachitengesa vanhu vaMwari. Kune vanhu vakadaro vanoenda kunotengesa chechi yaMwari, kune vanhu vakadaro zvikanzi asi usatya Mwari, chechi yake haiparadzwi, ane vakasara. Bukira, vachadzika midzi yavo, vachakura, richava sango zvakare, vachava nekuimba paJerusarema, vacharumbidza Mwari vari paSioni. Toda kuti ubate pfungwa inotiyo iri kubuda panapo. Mwari haana time yaachashaya vanhu vanomiririra zita rake. Mwari haashai. Hatisei papapo. Ezra chapter 9 verse 8 takuerenga. Inoti panapa, zvino takanzwirwa tsitsi naJehovha Mwari wedu nguva duku duku, akatisiyira vamwe vakapukunyuka nokuti pambambo panzvimbo yake tsvene, kuti Mwari wedu avhenekere meso edu nekutiponesa pauduku nouranda hwedu. Zvikanzi naEzra, ndoda kuti uzive chinhu ichi, takanzwirwa tsitsi naJehovha Mwari wedu nguva duku duku, akatisiyira vamwe vakapukunyuka. Varume ava vari kutsanangura vadzoka Bhabhironi. Zvikanzi Mwari haana kutendera kuti mhuri yake iparare muzvifananidzo zveBhabhironi nechinamato cheBhabhironi. Munorangarira kuti vamwe vakatomboisa iswa mugomba remoto, vamwe mumakombe eshumba nenyaya yekunamata Mwari. Zvikanzi Mwari haana kutendera kuti chechi yake iparare because yapinda munyika munonamatwa zvese zvese, asi wakatihwira urombo, akatihwira tsitsi, akatidzikinurira, akatichengetera kaboka kadiki, another remnant akaichengeta. Ndoda kuti uzive chinhu ichi, kusvika kumazuva ekupedzisira Mwari achava nako kaboka kadiki kevanhu vanomiririra zita rake, vanomiririra zita rake. Kutenda kwavo nekunamatwa kwaMwari nezvokwadi Mwari anavo. Ngatisei papapo. Ande pana Isaiah chapter 1 titerere imwe pfungwa inotaurwa naIsaiah pamusoro pe chechi yake, pamusoro pe the remnant
pamusoro pevashoma vanoramba vachinamata Mwari. Isaiah chapter 1 verse 9 inoti, dai Jehovha wehondo asina kutisira vakasara vashoma shoma, tingadai takafanana neSodoma, takaita seGomora. Isaiah ari kutaura panapa, dai Mwari asina kusiya vashoma shoma, tingadai tava history, tingadai takaita seSodom and Gomora. Pfungwa iri kusimbiswa ndekuti Mwari anochengeta vanhu vanomiririra zita rake in every generation. Tavaona uko kuMount Sinai, tavaona apo pamadzimambo, tavaona uko kuna Ezra, tiri kuvaona pana Isaiah. Mwari anawo vanhu vanomiririra zita rake, vanomunamata muzokwadi nemweya mutsvene. Ngatisei papa andei chapter 11 ya Isaiah chapter 11 verse 11. Toda kutarisa pamazuva ekupedzisira kuti chichi chaitika pamazuva ekupedzisira zvakafanira kuprofitwa izvi nana Isaiah kare. Toda kutarisa chapter 11 verse 11 inoti panapa, zvino nezuva iro Ishe uchatambanudzazve ruoko rwake rwechipiri kuti adzikinure vakasara vavanhu vake, ivo vanenge vasara vari paAsiria, vari paIgipita nePatrosi neKushi neIramu neShinari neHamati nokuzviwi zvegungwa. Zvikanzi panapa naIsaiah, Mwari pamazuva ekupedzisira achasumudzazve ruoko rwake kuti atambanudze, aunganidze rwechipiri, adzikinure vakasara vavanhu vake, whether kuEgypt, kuAfrica, kuAsiria, kana Europe, kana paPatros, kana paKush, kana paIramu Asia, kana paShinari, kana Mesopotamia, kana paHamati. Mwari achavawana vanhu vanomunamata mumweya nemuzokwadi. Teerera munhu waMwari, Mwari ane vanhu vanoramba vachimunamata. Ngatisiyei ipapo andei pana Isaiah chapter 19. Isaiah chapter 19 tinzwe kuti iko Mwari achaita sei. Isaiah chapter 19 toda kutanga kuerenga verse ya 1 tozurukira kuvhesi ya 18. Chirevo pamusoro peIgipita. Tarira, Jehovha wakatasva gore rinomhanya woswedera Igipita, zvifananidzo zveIgipita zvichadedera pamberi pake, nemweya vaIgipita ichanyauka mukati mawo. Ndichamutsa mweya vaIgipita vamukire vaIgipita, mumwe nomumwe ucharwa nehama yake, nomumwe nomumwe wavakavakirana naye. Guta richamukira guta, ushe huchamukira ushe. Chiri kunyanya kutaurwa panapa, besides massive war anogona kumuka munyika, pari kunzi vaIgipita ivo pachavo vachaudzana, vachamukirana kuti zvatiri kunamata izvi handizvo, hatitsvakei Mwari. Rega tiverenge irege kutinetsa. Hativerenge vhesi ya 16 nezuva iro, vaIgipita vachafanana, vachadedera nokutya nokuda kwokusimudzwa kworuoko rwaJehovha. Nyika yaJudha ichava chityiso cheIgipita. Vhesi ya 18 nezuva iro, maguta mashanu achavapo panyika yeIgipita anotaura rurimi rweKenani, vachipika naJehovha wehondo. Mumwe achauchaidzwa guta rokuparadzwa. Nezuva iro pakati penyika yeIgipita pachava nearitari kuna Jehovha nembiru pamuganho waro kuna Jehovha. Zvino zvichava chiratidzo nechapupu chaJehovha wehondo panyika yeIgipita, nokuti vachadanidzira kuna Jehovha nemhaka yavamanikidzi. Vachatumira muponesi nomurwiri, uye iye uchavaponesa. Vhesi ya 21 uchazviratidza kuvaIgipita, navaIgipita vachaziva Jehovha nezuva iro. Zviro kwazvo vachamunamata nezvibayiro nezvipo, vachapikira Jehovha mhiko nekudziita. Mwari kudenga ngaatendwe. Jehovha ucharova vaIgipita, acharova achivaporesa. Zvino vachadzokera kuna Jehovha
iye uchanzwa kunyengetera kwawo akavaporesa. Nezuva iro vhesi 23, nzira huru ichavapo inobva Igipita ichienda Asiria. Vachaenda Igipita navaIgipita vachaenda Asiria. VaIgipita vachanamata pamwe chete navaAsiria. Mwari wokudenga ngaatendwe. Zvikanzi nezuva iro vaIsraeri vachava rudzi rwechitatu vachiteera vaIgipita navaAsiria. Vachava ruropafadzo pakati penyika, nekuti Jehovha wehondo wakavaropafadza achiti, vaIgipita vanhu vangu navaAsiria basa ramaoko angu, ngavaropafadzwe naIsraeri nhaka yangu. Saka pana pari kutsanangura kuti kumarudzi ose including muno muAfrica Mwari achaunganidza vanhu vachanamata Mwari pamazuva okupedzisira. Hanzi vacharasa zvimwari zvavo vachizvisa kunhukusa nezviremwaremwa, vakunamata Mwari, vachapika mhiko vachidziita vachanamata Mwari, Mwari achivanzwa. Vana veAfrica, vana veIgipita vacharayira mweya yetsvina, vacharayira madhimoni achibuda muvanhu kuti vanhu vakatapwa vasunungurwe, vakatsikirigwa varegedzwe, vanochema vanyaradzwe. Izvozvo zvichaitika nokuti muromo waMwari wakareva izvozvo. Saka tiri kuona kuti Mwari anavo vanhu vake even mazuva ekupedzisira, vainavo vachatora kumarudzi ose, zvisina basa werudzi gupi. Vese vachadaidza zita raJesu Kristu, vachatenda kuna Jesu, vachadayira kune wakafa akamuka, anotonga nokusingaperi, iye ishari Mesiya, iye wakasika denga napasi, iye wakadeura ropa rinonatsa mbavha nemhonti, rinonatsa vakanwiswa misombodhiya, vese vakadya mishonga nemitomboho, vese vakararama namadumwa. Hanzi vacharasa zvose vachiuya kuna Mwari pamazuva ekupedzisira. Mwari achaunganidza sangano rine marudzi ose. Tubate point iyoyo, rine marudzi ose. Isaiah chapter 66, Isaiah 66 tikuverenga verse 18 inoti, nokuti ndinoziva mabasa avo nendangariro dzavo, nguva inosvika yandichaunganidza marudzi ose namarimi ose. Vachauya vachiona kubwinya kwangu, ndichaisa chiratidzo pakati pavo, vanopukunyuka kwavari ndichavatumira kuna mamwe marudzi, kuna veTashishi nePuri neRudhi, vanopfuura nouta, kune veTubhari neJavhani, kuzvivi zviri kure zvisina kumbonzwa mbiri yangu kana kuona kubwinya kwangu. Ivo vachaparidza kubwinya kwangu pakati pamarudzi. Vachauyisa hama dzenyu dzose dzichibva kumarudzi ose chive chipo kuna Jehovha. Vakatasva mabhiza vari mungoro nomungoro dzina matenga, ndomotikari namabhiza namabhenzi namabhazi nendege. Zvikanzi vakatasva mahesera namakamera vachiuya kugomo rangu dzvene, ndiro Jerusarema, sezvinoitwa navana vaIsraeri kana vachiuya kuzopa zvipiriso zvavo. Zvikanzi naIsaya zvichaitika pamazuva ekupedzisira. Kune vandinenge ndaunganidza vachatumwa kunoparidza vhangeri mupasi rose, kune vePuri, kune veRudhi, kune veTashishi, kune veJavhani, kuzvivi zviri kure. Vachaunganidza vose vachiuya navo vari mukati medzimotikari nezvitima kuzonamata Mwari. Mwari ane vanhu vake vainavo kumarudzi ose nendimi dzose, navanhu vose vanofanira kumunamata pamazuva ekupedzisira. Saka matauriro ari kuita Isaiah ari very clear kuti chechi yaMwari haivakwi namaIsraeri bedzi. Ndinotenda nokuti iko haazi Chiriga ari kuzvitaura, ndiIsaiah muJudha ndiye ari kutaura kuti kumazuva ekupedzisira Mwari achaunganidza chechi yake kubva kumarudzi ose. Vanogona kunge vasinganamatiri vese panzvimbo imwe chete, vamwe vari America, vamwe vari Africa, vamwe vari Australia, vamwe vari kupi, asi vose vaine same syllabus, vese vachinamata Mwari mumweya nomuzokwadi. Ndo matauriro ari kuita Isaiah. Atibvunzei Isaiah
kana vanhu ava vauya vavapo tichaziva sei isu kuti vanhu ava ndo vakarehwa, ndo vanhu vaMwari, ndo chechi yaMwari. Hongu kuunganidzwa tazviona, asi tinoziva sei kuti iyi ndo vanhu vacho vakaprofitwa naIsaiah? Tinoziva sei? Number 1, Isaiah chapter 58 verse 12. Vachaberekwa newe vachavakazve matongo akare, vachamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa mugadziri wopakakoromoka, muvandudzi wenzira kuti vanhu vafambe mairi. Zvikanzi naIsaiah, ndoda kuti uzive chinhu ichi: vachaunganidzwa naMwari, ivo vachavaka matongo akare, vachagadzira nzira dzakare, vachavandudza pakanga papazwa, vachagadzira dzidziso nerayiro dzakare, vachanzi vagadziri vepakakoromoka. Neimwe nzira Isaiah ari kuti Jesu asati auya tofanira kugona kuronda chechi yaMwari ichiita zvinhu zvimwe chete kubva kuna Adamu kusvika kuchizukuru chokupedzisira, iyo mimba iyo ichaimbira Jesu pakuuya kwake. Vese vanhu vakararama mumagenerations nemagenerations, pavanomutswa vanofanira kuwanikwa vese vakafanana, vakatenda zvakafanana, vakanamata zvakafanana, vachiita zvakafanana, vaine kudayira kumwe. Hazvitendegwi kuti kudenga kunzi kune vekuOld Testament vana Elia vanoita zvavo, vana Peter vanoita zvavo. Mwari haana kudaro, Mwari haana kudaro. Saka pari kunzi vachagadzira nzira dzakare, vachagadzira nheyo dzakare, vachaumba pakanga pakapazwa. Hanzi vachaumba izvo zvezvo. Ndo zvatoda kudzidza izvo zvezvo. Chii chinotizivisa kuti ava ndivo? Chii chinotizivisa kuti Peter naJohn vakamutswa nhasi vakanzi endai kuchechi kwamaisienda? Vanoti iyi ndio chechi yedu, toiziva. Munoiziva nei? Nezvii zvavari kuita izvi, nezvii zvavari kuita izvi, nezvii zvavari kuita izvi. Ndo chechi yacho. Number 1, atitarisei. Ndo zvatoda kudzidza. Chii chichakuzivisa kuti ava ndivo? Chinhu chekutanga chofanira kuzivisa chaivako kuna Adamu chinenge chiriko kusvika pamazuva ekupedzisira. Rega ndiverenge ndiri pana Isaiah ipapo chapter 58 verse 13. Kana uchidzora gumbo rako pazuva reSabata kuti urege kuita zvaunoda pazuva rangu dzvene, uchiti Sabata izuva rinofadza nezuva dzvene raJehovha rinofanira kukudzwa. Number 1, vanhu vanenge variko kumazuva ekupedzisira vanofanira kuchengeta zvakachengetwa nana Isaiah, zvakachengetwa naAdamu. Chimwe chazvo mitemo yaMwari inosanganisa zuva reSabata. Toda kuona kuti kuNew Testament panzi zuva reSabata ndo zuva rangu dzvene, iriko here vhesi inoti zuva raMwari dzvene ririko? Zvakazarurwa chapter 1, zvakazarurwa chapter 1, tiri kuerenga vhesi ya 10 yamunoita zvakanaka kana muchiiteerera. Ndakanga ndiri mumweya nezuva raShe, ndikanzwa shure kwangu izwi guru rinenge serehwamanda. Hanzi ndakanga ndiri mumweya nezuva raShe. Ndozvikutaurwa naJohn, aive mumweya nezuva raShe. Isaiah ari kuti Sabata izuva raShe, izuva raJehovha. Saka New Testament iri kuwirirana neOld Testament. Nengo dzekuNew Testament vana John vari kuti ndaive mumweya, ndaita zvekunamata, ndaita zvechechi nezuva raShe, iri zuva reSabata. Isaiah oti gadzirai pakakoromoka. Ndepapi pakakoromoka? Pakuchengetwa kwemutemo waMwari. Adamu pamazuva ake Sabata raivako here? Adamu pamazuva ake Sabata raivako here? Genesis chapter 2 verse 1 na 2 na 3. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji bwazvo,
Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe, akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene, nekuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nekuita iye Mwari. Panapa pari kuti ipo even kuna ana Adamu, pakutanga nyika ichisikwa, munhu wekutanga kuzorora ndiMwari pachake. ndiMwari pachake. Nogona kunetsa munyika yeZimbabwe, zvogona kunetsa. Isisu tichiziva kuti vakuru vedu vakatiudza kuti Independence Day redu 18 April ndo Independence Day. Gore rimwe nerimwe musi wa 18 Zimbabwe ino celebrata birthday rayo. Iwo tanga yako 18 September. Zvogona kunetsa munyika yeZimbabwe. Vakuru venyika, varidzi venyika vane 18 April. Iwo tungidza moto wako musi wa 18 Gunyana 18 September. Zvogona kunetsa. Ndo zvinogona kunge zviri kuitwa nevamwe vanofunga kuti vane ravo zuva. Zvogona kunetsa izvozvo. Zuva raMwari raivako kubva nyika ichitangwa, takapinda naro muNew Testament, ndo rakavhara Bhaibheri zuva raMwari. Saka chinhu chekutanga chinokuzivisa kuti iyi ichechi yaMwari, kunge vari vanhu vanopinda mumweya nezuva raShe, rizuva reSabata. Ngatisei papa. Chii chimwe chinotizivisa kuti iko iyi aravana ndo chaivo zvataugwa naIsaya. Kana tiri kuverenga zvakazarugwa chapter 14 verse 7. Zvakazarugwa chapter 14 verse 7 inoti iyo mutumwa akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Hanzi panapa neBhaibheri. Ityai Mwari mumurumbidzei, namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Saka chimwe chinokuzivisa kuti ava vanhu ichechi yaMwari, vanoita zvaMwari. 1, vanonamata akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Number 2, iri kutaugwa vanoparidza vhangeri rekuti Mwari akasika anamatiwe. Ivavo vanhu vanoumba chechi yaMwari, vanoumba sangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Kana ukatarisa pari kunzi namatai iye, namatai iye. Ndinofarira zvikuru shamwari yangu mufundisi Mulambo anopatsanangura nenzira yandinoda. Anoti pari kunzi namatai iye, vana iye vanogona kuwanda, vana iye vanogona kuwanda. Asi iwe ngwarira iye, nekuti iye ari kutaugwa panapa ndeakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Kana uchida kunamatwa, zvavhugwa, zvazarugwa, buda munyika ino yakasikwa naMwari, woenda kune yako, wosika denga ikoko nenyika ikoko, wonamatwa, woshandira vanhu, uchimutsa ikoko, unenge wava iye. Panapa tiri kutsanangura akasika iye denga nenyika negungwa namatsime emvura. Chinokuzivisa kuti ava vanhu ava vanoumba sangano raMwari, vanoumba vana vaMwari mazuva ekupedzisira. Vanoparidza, vanotaura, vanodzidzisa kuti Mwari anofanira kusikwa, anofanira kunamatwa, ndeakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Now chinondinakidza ndechekuti pfungwa iyi ndo pfungwa iri pamutemo waMwari, ndo pfungwa iri pamutemo waMwari. Panonzi rangarira zuva reSabata, urichengeteriwe dzvene, uite mabasa ako mazuva manomwe, ubate ose mabasa ako. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako, iSabata raJehovha Mwari wako, izuva raShe wako. Usatongobata mabasa naro iwe, mhuri yako, zvipfuwo zvako, nekuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita kudenga napasi pamitemo yese.
whether mutemo weEurope, whether weAmerica kana Africa kana weAsia, hakuna constitution, hakuna nyika ine mutemo unotiwo akasika denga nenyika kusiya kwemtemo weSabata ndo unotsanangura Mwari anofanira kusikwa. Pane mitemo yakawanda, even muridze kwenyu vana mukanyana namuseyamwa mune mitemo yamadzinza, asi hamuna mutemo unorayira vanhu kunamata akasika denga nenyika kusiya kwaMwari wekudenga. Pfungwa inotevera inokuzivisa kuti ava vanhu ava vanhu vaMwari. Isaiah chapter 34, Isaiah 34 verse 16. Isaiah 34 verse 16 chii chinokudzidzisa kuti ava vanhu vaMwari, iyi chechi yaMwari, ava vanonamata Mwari. Isaiah 34 verse 16 inoti, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hapana chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho, nokuti muromo wangu wakarayira izvozvo nomweya wake wakazviunganidza. Hanzi naIsaya, chichakuzivisai kuti ava vanhu vaMwari ava vanotsvaka pabhuku yaJehovha, vanoverenga shoko raMwari, havanamati zvinobva mupfungwa, havanamati zvinobva muvanhu mukudzidza kana kuziva, havanamati zvinobva mumari nokupfuma, vanonamata zvinobva mukati meshoko raMwari. Tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hakuna chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho. Mumwe anoti, pastor, izvozvo zvaiye kuOld Testament, kwese ari kuNew Testament hatigone here kunamata tichitungamirirwa nomweya, bhaibheri pasina. Mateo chapter 24 verse 15 ndiani ari kutaura, ndiJesu Kristu. Anoti, naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherekedze. Jesu ari kurayira pamazuva ekupedzisira munofanira kunge muri kuverenga Old Testament, muchiverenga kunana Dhanieri. Ukaverenga Luka chapter 4 verse 16, Jesu apinda muchechi kuzoshumira, akapiwa bhuku yomuprofita Isaiah. Hanzi wakati aibhedhenura akawana pakanyogwa panoti, mweya waShe uri pamusoro pangu. Saka naiye Jesu anga asinganamati pasina vhangeri, anga asinganamati pasina bhaibheri, anga asinganamati pasina bhuku, ainamata zvichibva mushoko raMwari. Hazvina basa wave nemweya 7 times the spirit, chero ukaita 7 times the spirit, muridzi wemweya ari Jesu aiverenga mukati meshoko, newe unofanira kuverenga. Saka chechi yaMwari inozikamwa, number 1 nekuchengeta mutemo waMwari, number 2 nekuparidza zuva reSabata, number 3 nekunamata akasika denga nenyika, number 4 inoverenga bhaibheri. Hande pane chimwe chinotidzidzisa kuti iyi chechi ndeyaMwari. John chapter 3 verse 16, John chapter 3 verse 16 inoti panapa, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Hechino chimwe chinokuzivisa kuti vanhu ava vana vanonamata Mwari, vanhu ava ichechi yaMwari. Zvikanzi vanhu vacho vanodayira, vanotenda kuna Jesu ari mwanakomana waMwari, akauya akava munhu, akararama pano panyika, achidya sadza nesupu, akashanda panyika pano, akararawo hope. Jesu wacho akafa, akamuka nezuva retatu, akakwidzwa kudenga. As I speak, Jesu haana kufa, mupenyu. Tiri kunamata Jesu, akafa akamuka, ari mupenyu nekusingaperi. Kana waiona chechi inochengeta mutemo waMwari, inochengeta Sabata, inoparidza kuti nyika ino ichaguma, inoparidza namatai wakasika. Kana waiona chechi inoparidza ichiverenga, waiona chechi inotenda kuna Jesu akafa akamuka, chechi isingatendi muvanhu, chechi isingaiti zvavanhu, chechi isina godfather ari munhu, asi chechi
ina godfather ari Jesu. Kana wabona iyoyo ndiyo chechi ya Mwari, ndiyo chechi ya Mwari. Ukaona wakuita chechi dzine vanhu nevanhu vanoswera vachitukana nevanhu, vachinetsana nevanhu, vachisiya Jesu, kutsanangura Jesu, iyoyo chechi siyana nayo. Ngatisei papapo. Chechi mwe chinokuzivisa kuti iyi chechi iyi ndeya Mwari. Atendei pana Vakorinde vekutanga chapter 15. Vakorinde vekutanga chapter 15 tinoita zvakanaka tikapasvika ipapo. Chapter 15 verse ya 26 inoti iyo muvengi wokupedzisira uchaparadzwa ndirwo rufu. Ndo point yedu yekutanga. Point yepiri verse ya 51. Tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose. Tinogona kuverenga izwi iri tichiti hatingafi tose, asi tichashandurwa tose. Pfungwa iyi ndinoida zvikuru ndisandaenda pavhesi ya 52 na 53. Bhaibheri riri kuti muvengi waMwari wekupedzisira anoparadzwa rufu. Saka rufu handi chinhu chakanaka. Kune vanhu vanodzidzisa kuti rufuru rwaita zvakanaka nokuti rwaindisa vatete kudenga, rwaindisa mufundisi kudenga. Mufundisi uyu ari mubhokisi, maakungoona mutumbu, asi mufundisi aenda, zvoita sokuti rufu rwakanaka runobatsira vanhu kuenda kudenga. Vhesi iri kuti rufu muvengi waMwari uye ruchaparadzwa. Vhesi ya 51 nomva yati tinokuudzai chakavanzika, hatifi tose. Kureva kuti kudenga hakuindiwi nokuti wafa kana kuti nowafa, kunoendewa navapenyu. Vhesi ya 52 pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira, ipapo vakafa vachamutswa nokusaura, nesu tichashandurwa. Nokuti ichi chinoora chinofanira kufuka kusaura, nechichi chinofa chinofanira kufuka kusafa. Ipapo shoko rakanyogwa richaitika rinoti rufu rwamedzwa nokukunda. Pane pfungwa dzandoda kuti ubate. Saka rufu harusi kuperekedza vanhu kudenga, ndozviri kutaurwa panapa. Nekuti vhesi iri kuti hwamanda icharira, vakafa vachiora, vomutswa vachipfekedzwa kusaora. Kana vapfekedzwa kusaora, ndo paakutanga gwendo gwekuenda kudenga, kunoendewa. Kwete nemunhu asiya mutumbi, kudenga kunoendewa neane mutumbi. Kureva kuti vanhu vaMwari vanotenda kuna Mwari, vari chechi yaMwari, havatendi kuti rufu roperekedza vanhu kudenga. Vanotenda kuti rufu ruchaparadzwa, vatsvene vachamutswa, vomutswa nemiviri. Nona kuti iyi ndo zvokwadi, nekuti Bhaibheri rine exhibit revakatoenda vasina kufa, nevakambofa vakazoenda, nevakambofa vakamutswa vakafa futi. Tinana Enoki na Eria havana kufa, vakaenda vari vapenyu. Saka hazvidi kufa kuti vanhu vaende kudenga. Tina Moses akafa akamutswa akaendwa naye kudenga. Tina Jesu akafa akamuka akaenda kudenga. Saka kune vese vakafa, as long vaitenda vachamutswa. Kwenhasi vari kumakuva namabhonzo avo, havana chavanoziva, hakuna basa, havaimbi, havana mati, mabhonzo, mitumbi, ndo zviri kumakuva. Vakamirira zuva rinorira hwamanda 1 inomutsa vakafa. Kumachechi kune hwamanda dzatinoridza, idzo dzadzimutsi vakafa. Hwamanda inomutsa vakafa icharidzwa ina Jesu namukoma Gabriel, ndo chete vachamutsa vane hwamanda inomutsa vakafa. Aka vanhu vari chechi yaMwari
havatendi kuti kana munhu akafa anobva aenda kudenga. Vanotenda kuti anomirira kumutswa, kana amutswa ozoenda kudenga. Ukaona vanhu vari kudzidzisa izvezvo, ivavo vanhu vaMwari ivavo. Ukaona vanhu vari kutenda izvezvo, vari kutaura chokwadi ivavo. Chii chimwe chinokudzidzisa kuti ava vana ndevamwari, ndevamwari, ava ndevamwari. Chimwe chinokudzidzisa kuti ndevamwari, Matthew chapter 19 verse 6. Matthew 19 verse 6. Tinoita zvakanaka kana tichiiterera. Inoti panapa, nokudaro havachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino izvo Mwari zvaakasonganisa, munhu ngaarege kuzviparadzanisa. Jesu aipindura varume vakanga vati, ko ndechipi chikonzero chatinacho chandinotendegwa kuramba mudzimai? Ndokubva Jesu apindura, achipindura mubvunzo uyu akabva ataura imwe pfungwa isina kubvunzwa. Akapindura mubvunzo achiti, Mwari akambosanganisa murume nomukadzi, haana topic, haana agenda yedivorce, hakuna. Zvinokonzerwa nemi vane mwoyo mikukutu yakaoma isingadi kutendeuka, isingadi kuzvidzora, whether muri varume kana vakadzi. Ndosaka muchimba guyo gwedivorce kudarika kwokuchengetedza muchato sekunge muri kuirana naMwari. Saka Jesu ari kuvadzidzisa kuti pakutanga hazvina kumbobvera zvakarapo kuti vanhu vanorambana, no divorce. Apedza kutaura pfungwa iyi, nobva azotaura pfungwa yechiti, nokuti iye wakavaita akavaita vari vaviri kuti vave nyama imwe. Izvo Mwari zvaasonganisa kurege kuva neunoparadzanisa. Ipfungwa ipi? Pfungwa iri kutaurwa apa ndeyekuti Mwari haana muzano rake murume mumwe chete nevakadzi vazhinji, kana mukadzi mumwe chete nevarume vazhinji. Muzano raMwari hazvimo izvozvo. Nyangwe chechi ikanakidza ichidzidzisa vanhu kuita vakadzi vakawanda, nyangwe kukaimbiwa zvokunzi zvaburutsa mweya, nyangwe vatumwa vakaonekwamo muchechi iyoyo, asi vachidzidzisa kuti zvinotendegwa kuita vakadzi vazhinji, ivavo havasi vanhu vaMwari. Nekuti Jesu ari kuti izvozvo hazvina kumbobvera zvakaveko kuti munhu asiye mumwe achitora mumwe. Muzano raMwari murume mumwe chete kumudzimai mumwe chete. Ukaiona chechi iyoyo inodzidzisa izvozvo, sezvo zvaive kuna Adhamu, ndozvazviri, ndozvazvakave, ndozvazvichava kusvika pamazuva ekupedzisira. Ngatisiye pfungwa iyoyo. Chii chimwe chinokubatsira kuona kuti iyi chechi ndeyaMwari? 1 Wakorinde iyeye chapter 14 verse 32. 1 Wakorinde chapter 14 verse 32. Tinoita zvakanaka kana tichiiterera. Verse 32 inoti iyo, mweya yavaprofita inozviisa pasi pavaprofita. Mweya yavaprofita, kana nhasi kukamuka vaprofita, zvikanzi vamuka ivava, kana vaine mweya waMwari, vanofanira kuzviisa pasi pavaprofita vakavatangira. Hakuna muprofita anofanira kumuka nhasi oita zvinopikisana naPeter naJohn naPauro naIsaya naZekaria naEriya. Ivava havasi vaMwari. Zvikanzi mweya yavaprofita inofanira kuzviisa pasi pavaprofita. Vauya nhasi vanofanira kunopfekera mudzidziso yakataurwa naAdhamu naNoa naAbhurahama naMozisi naJoshua naDhavhidhi. Vanofanira kupinda muna Samueri, vapinde muna Elisha, vapinde muna Isaya naJeremiya, vapinde muna Hosea naJoeri, vapinde muna Mateo, vapinde muna Luka naPauro. Kana vakapotsana nazvo, havana mweya waMwari, haizi chechi yaMwari. Saka cherekedza, tarisaona kuti munhu uyu zvaari kudzidzisa izvi zviri kuwirirana here? Varume ava vakafa vakamutswa, vangamunongedzera here kuti uyu ndo mumwe wedu nezvaari kudzidzisa izvi? Kana zvichipikisana, ibva wasiyana naye, nekuti denga i1, Jerusalema idzva i1. Hakuna raMozisi, kwozoita raDhavhidhi, kwozoita raPeter,
kwozoita ranhingi wanhasi hakuna iwani. Tofanira kundoungana tose pamberi pechigaro chaMwari. Zvakazarwa inototi vamarudzi ose. Marudzi inoreva makore navanhu, marudzi ose nendimi dzose navanhu vose vakanomira pamberi paMwari vachiimba vose rwiyo rumwe chete, kureva kuti Adhamu akaruramba isu tinodaira, Isaac akaruramba isu tinodaira, Noah anodaira, Jacob akaruramba Joseph anodaira, Zebulani anodaira, Esther naMordecai anodaira. Hakuna anoita discord anoti ava ndeepiko vakuimba, vese vakaramba tinodaira. Ukaona zvokonana hazi vaMwari. Sangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Sangano raMwari mumazuva ekupedzisira ndinoda kupedzisira nepfungwa iyi. Zvakazarwa chapter 1 verse 7 inoti panapa tarirai unouya namakore, meso ese achamuona, naye vakamubaya marudzi ose enyika achamuchema hongu. Amen. Bhaibheri riri kudzidzisa kuti vanhu vaMwari, iri chechi yaMwari, vanodaira nekutenda mukuuya nekuonekwa kwaJesu. Zvikanzi achauya nemakore, meso ose achamuona, maziso ose evanenge vari vapenyu vose vachamuona vose. Uyu ndiye watatamirira. Ikuona vanhu vachitaura izvezvo, vachidzidzisa izvezvo, vachidudzira nekuparidza izvozvo, vanhu ivavo ndevaMwari. Saka inonzi chechi yaMwari, remnant yaMwari mumazuva ekupedzisira, vakasara pazvokwadi sekudzidza kwataita, vanoparidza vhangeri sekudzidza kwataita, vanodzidzisa Mwari wakasika denga nenyika. Vanhu ivavo vanotenda kuna Jesu akafa akamuka. Vanhu ivavo vanoverenga Bhaibheri. Vanhu ivavo vanotenda kuti mutemo waMwari haushanduki. Waivamo muOld Testament unopinda muNew Testament kusvika tapinda denga. Vanhu ivavo vanotenda kuti vakafa havana chavanoziva, vanomirira zuva rokumutswa kana Jesu auya. Vanhu ivavo vanotenda kutiko murume mumwe chete pamukadzi mumwe chete. Vanhu ivavo vanotenda kuti Jesu ari kuuya, paanouya hauyi chiverevere, uchaonekwa navanhu vose nendimi dzose namarudzi ose. Saka vanhu ava, chechi iyi ndo inogadzira vanhu vachaona Jesu pakuuya kwake. Kuverenga Luka uzoverenga wawega chapter 1 verse 16 zvikanzi vachava nemweya waEriya, vachagadzirira vanhu kuti vasangane naIshe wavo, vachashandura upenzi hwavatadzi vachivapa uchenjeri hwavakachenjera. Zvikanzi vanhu vachagadzira vanhu vanoonana naKristu. Ndo inonzi chechi yaMwari. Chechi yaMwari iri panyika ine basa iroro, kudzidzisa pasi rino iri kuti nyika ino iri kunoparadzwa, nekugadzirira vanotenda kusangana naJesu Kristu. That's why sabata rimwe nerimwe unofanira kuenda kuchechi, unobatsirwa nekudzidziswa kugadzirira kusangana naJesu Kristu. Even vari kuona mharidzo dzepavirtual dzeonline sezvamakanditeerera, zivai chinhu 1, usaperere paonline unokurara, usaperere pamhepo unokurara. Unofanira kudzidza kundogara nambuya maswera, kundogara nambuya tatenda. Unofanira kudzidza kundonamata nasekuru Jacob. Unofanira kudzidza kunopa mipiro nezvegumi. Unofanira kudzidza kundochema nevari kuchema, kundonamata nevari kugwara. Unofanira kudzidza kundodzidza nevamwe shoko raMwari. Usaperera mumba mako uchiti ni chechi iripo, ndinoona Bhaibheri rangu pano, usazvinyebere, buda enda kuchechi, unonamata nevamwe, uchidzidza nevamwe, muchishanda kudzidza nevazhinji
vachiuya kuna Jesu Kristu. Ndinotenda kuti Mwari vachakubatsira kurambira pakutenda uku nekupinda nekurarama musangano raMwari mumazuva ekupedzisira. Ngatidzore usori tinamate. Baba wedu vari kudenga, toda kumutendai panguva ino yamatipa kudzidza kuti sangano renyu riripo, rakatanga kare, rine dzidziso nezvimiso zvakatendwa kubva kuna Adhamu kupinda munana Noa, wana Abrahama, wana Moses, kuvaprofita nevapostora, down the panorama of ages. Chechi yenyu yangogara iripo, ine basa rekudzidzisa vanhu venyu zvamunoda. Ndoda kunamatira vana venyu mukuteerera kwavo. Zvingadaro pane mumwe angaoda kuheduka, zvingadaro pane mumwe wakatoheduka, vese vadzosei zuva risati ravira, adzokere mudanga kuti rugwaro ruitike runoti namamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino. Naino ndofanira kumaunganidza auye rive danga rimwe riine mufudzi mumwe, tichidzidza tose vari kumusoro nevari kuzasi zvinodiwa naJesu togadzira kusangana nemi nekusingaperi. Muzita raJesu tenzi wedu. Amen.